Dumela mahulu, the Nyaya Tijan is here. Munozviziva kuti takapikira kutaura nyaya. So muri Zimbabwe ndiri kusangana nenyaya pano yakaitika nezuro ya Tendai Biti, uyo anova iye lawyer zvekare achiva zvakare vice president kana kuti anozviti vice president webato reTCC, ari zvekare former finance minister pamazuva aya eGNU yakamboitika between Tsvangirai and RG Mugabe the late. So muri Zimbabwe panapa vabiti vari kunzi vane nyaya yavo vakaita yekutuka kana kuti yekushandisa mashoko asiriwo kune mumwe mudzimai mugore ra 2020. Takatarisa nyaya iyi yakutosvitsa 4 years panapa zvisina kukundikana. So panapa vabiti vakamboenda kumatare edzimhosva, nyaya yavo ikaprospondwa. Iko zvino vadzokera kumatare edzimhosva vari kunzi zvoni nyaya yavo vakamirira kutongwa panyaya iyoyo, vari kunzi vadzoke musi wa 26 February ndipo vachange vachipiwa mutongo wavo. Panapa muri Zimbabwe manyoro zvakaita vakanzi Harare Magistrate Wangai Muchuchu has postponed her judgment in a matter Tendai Biti is accused of insulting businesswoman Tatiana Aleshina to February 26. She said she received a bulk closing submissions. As such, she is still going through them. Achiri kumbofambira nyaya dzacho, achimboona nyaya dzacho, achimboivheta kuzosvika musi wa 26 panenge pakubuda mutongo kuti voenda vonovharirwa here kana kuti vachabhadhariswa fine here. Ndo muri Zimbabwe update yendava ndakakubatirei panyaya yava Tendai Biti. Munozviziva muri Zimbabwe, I am the Nyaya Tijan. Kana uchingotanga kusvika pana pari first time yako, you know what to do, because isusu pano tinova nenyaya dzakakosha.